Aiwa, matsvakiro akuitwa mari munyika yeZimbabwe ava kutotyisa. Zvatiri kuona kuti chikoro choposa kutowa nekuda kwevanhu vari kuchera goridhe vakunzwa kuti aiwa apa paita maminerals. Sezvamuri kuona mapictures umu, aiwa mhuri weZimbabwe zvinosirisa kwazvo. Sanapenda masvikana kubuda nyogwa pana munoti subscribe or like or turn on the bell icon. Tina mnamuri komuchidzi Kushinga Secondary School, once a tranquil place of learning, is now the mess of illegal gold mining activities that are wreaking havoc on its grounds. The school, which serves as an essential educational institution for its community, is facing severe geological changes as unauthorized excavation threatens its structural integrity. Photographs of the school grounds revealing disturbing evidence of these activities, large stones and mounds of earth are scattered across the landscape, indicating recent and aggressive digging. The terrain shows signs of significant disturbance, with the loose soil and rocks displaced from their natural locations. The disruption suggests that parts of the ground have been dug up and refilled hastily, potentially causing substance and compromising the stability of the land beneath the school buildings. So muri kuona mapictures, mukuona mazi large blocks ematombo muri kuona ari on the school ground. Muri kuona kuti panapa mukatarisa this building muri kuona kuti building rakavakwa pasaidi apa, muri kuona matombo akanyasa kuzara akaunganidzwa nevanhu. Panapa hazvitoshamisi kuti pasi pebuilding ipapo rangova gomba chete. Tichiona kuti aiwa makurokoza kuti vanhu maillegal miners vari kungouya vachingodhiga paprimary school nekuda kungoti vangonzwa kuti pane goridhe, but tikuona kuti maauthorities they live in such things zvichiitika havasi kwanisa kuisa in place kuti vakontrole kuti aiwa institution yekudzidza aiwa isadisruptika. Sezvamuri kuona kumarural areas, kana tikaona kumarural areas chikoro chikanzi chadhirika, vanhu votanga kufamba ma30 kilometers vachienda kuchikonoda kuti the nearest institution has been dug up ikasanga. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, musangano subscribe or like and turn on the bell icon.